tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye kuti manga muri kubatana nesu pazvidzidzo zvatinogara tichikupai zveRhapsody. Haleluya. Asi nhasi ndoda kuti ndingoidza kukubetserai kunzwisisa kuti kana tichitaura pamusoro kudzoka kwaJesu saizvozvi, hatisi kutaura zvimwe zvinhu zvinganzi zvabuda mugwara. Bhaibheri rinotaura pamusoro pazvo. Kuna vamwe vanoti hamungazivi musi wavanouya. Hongu, Jesu vakatitaurira vakati musi wacho hapana anouziva, asi havana kuti hamungazivi gore racho kana kuti nguva yacho, kungonzwa kuti vaswedera. Haleluya. Chimwe chinotizivisa kudaro ndechokuti zvinhu Mwari vanoshanda nenguva, uye Mwari vanotaura marongerwe akaitwa nguva dzavo. Ndoda kurangaridzai zvinhu zvomashoma ndisati ndasvika panyaya yangu yandoda kunyatsotaura chaiyo. Kurangaridzai kuti nhoroondo yaJesu yese, nguva dzavo dzose dzanga dzirimo mushoko raMwari, vanhu vaitodziziva. Handisi kuti makambozvitarisisa here kuti kuzvarwa kwaJesu kwaizikanwa kuti kuri kuitika rini. Mukaverenga una Matiyo echipiri ndima 5 kusvika 3, unoona kuti pakauya vachenjeri vekumabvazuva, vakauya vachibvunza Herodhi vachiti, uripiko mambo wavaJudha wazvarwa? Taona nyeredzi yake. Vachenjeri ava vakanga vari kushandisa nyeredzi vachidzishandisa kuverenga nguva. Vaiziva nguva yaizozvarwa mwanakomana waMwari. Saka pavakaona mafambiro enyeredzi mudenga vakabva vaziva kuti nguva yakwana. Herodhi paakaenda kuvakuru vavaJudha achinovhunza kuti muri kutarisira mambo wenyu kuti azvarwe here panguva ino, vatungamiriri vavaJudha vakati hongu, vaitozvizivawo. Tinoona vana Simeoni, vana Ana vari muimba yaMwari. Pakauya Jesu vakati, Bhaibheri rinotaura chiti vaviri ava vakanga vakamirira kuona Jesu. Vaitoziva kuti Jesu ndo nguva yavo ino. Vanga vasisabudi muimba yaMwari, vachigara varimo vakamirira izvozvo, vakamirira kuona Jesu. Vaitoziva nguva yokuzvarwa kwaJesu yaizikanwa. Vanhu vese avaitoiziva nguva iyoyo. Haleluya. Kufa kwaJesu zvekare, Jesu pavakanga vakunofa vakataurira vadzidzi vavo. Vakatofamba rwendo kubva kuGarirea kuuya kuJerusarema kuzofa. Vakaudza vanhu vachiti ndava kunofa. Saka kufa kwavo kwaitozikanwa. Mukaverenga Matiyo 20 ndima 19 kusvika ndima 10 zvaitozikamwa. Ndichakuverengerai Dhanieri yepfumbamwe muone kuti kufa kwaJesu kwaitozikamwa kuti kuchaitika panguva ipi yacho.
Kumuka kwavo kwanga kune nguva zvekare. Jesu akataura ndichafa mushure memazuva 3 ndichamuka. Zvanga zvine nguva, zvanga zvisiri zvokufungidzira. Senguva yose vanhu vachiudzwa saizvozvi havabvumi. Jesu akasiyaudza vadzidzi vavo vakati mushure memazuva 3 ndiri kumuka. Hapana wavo akabvuma izvozvo. Kusvikira Jesu azomuka akati, ko inga ndakakuudzai wani kuti mushure memazuva 3 ndiri kumuka. Ndo zvimwe chete izvizvi. Vakatiudza kuti vachadzoka. Uye nguva yacho ndichakutaridzai nguva yacho yokudzoka kwavo. Nguva yacho yakapiwa. Asi musi wavanodzoka kuchange kuna vamwe vanenge vachifunga kuti aiwa nguva isati yakwana. Vagovhunza zvese izvi kuti inga ndakakuudzai wani kuti ndichadzoka mushure menguva yakadai. Haleluya. Saka zvese izvozvo zvanga zviri kuzikanwa. Asi nguva yandoda kuti ndiidze kutsanangura. Pazuva ranhasi todaidza kutsanangura nguva yokudzoka kwavo. Nokuti vazhinji vanonetseka nokutsvaka kuda kuziva kuti Jesu vachadzoka rini, asi zvirimo mumagwaro. Kristu vakatitsanangurira, akatirongera nguva dzese idzodzidzi dziripo. Nhasi ndichaedza kutsanangura neimwe nzira yandofunga kuti ingakubetsera kunzwisisa marongerwo akaitwa nguva iyoyi. Chokutanga, regai ndingoenda nemi kuna Danieri Pfumbamwe. Imo toda kuti ndingokutaridzai kuti nguva idzi dzakatorongwa. Danieri Pfumbamwe ndima 24. Kwanzi vanhu vokwako neguta rokwako, ingerozi yaitaura kuna Danieri. Vanhu vokwako kureva vaIsraeri. Vanhu vokwako neguta rokwako kureva Jerusarema. Guta rokwako rinoera. Makatemerwa 80 amakore akapetwa 1, okuti kukanganisa kupere, nokugumisa chitadzo, nokuripira uipi, nokuunza ururami hunogara nokusingaperi, uye nokutsinira chiratidzo nomuprofita, nokuzodza nzvimbo inoera. Chandoda kuti unyatsoona apa ndichokuti pari kunzi vanhu vokwako neguta rokwako rakatemerwa 80 amakore akapetwa 1, kureva kuti makore 400 ana 10 kwanzi ndo makore amakapiwa. Mwari vanoronga nguva dzavo, vanoita zvinhu zvavo nenguva, vatotaura kuti ndo nguva yamunayo. Ndima 25 ozoti kwanzi saka wochiziva unyatsonzwisisa kuti kubvira panotaurwa shoko rokugadzirisa nokuvakwazve Jerusarema kusvikira panouya muzodzwa muchinda pachaita masvondo 9 aya masvondo amakore, kureva kuti pachaita makore 40 kwai richavakwa kwamasvondo 62 richivakwa patsva nemabwe nenhandare nemigero yacho, asi muchange muri munguva yenhamo. Ndima 28 kwanzi mushure memasvondo 62 muzodzwa achagurwa pake pachimuperera. Muzodzwa ari kutaurwapo ndi Jesu. Kaverenga mumabhaibheri zvinojeka kuti ndiani ari kutaurwa. Asi ari kunzi mushure memasvondo 62 masvondo ayo ndeemakore. Kwai mushure menguva iyoyo Jesu vachaurawa, vachagurwa. Asi vanzi verengai makore aya kubva panopuwa murayiro wekuti Jerusarema richivakwazve. Kwai mukaverenga makore iwaya ndo zvamuchawana izvozvo. Saka munoona watitaurira panapa, watirongera kubva panopuwa murayiro wekuti Jerusarema rivakwe kusvikira paanoti Jesu vachagurwa, vachaurawa. Kureva kuti wanga ari kutaura kuti Jesu vanga vachazouya, asi mushure memakore iwayaya paanoperera ndo panozourawa Jesu.
kureva kuti nguva yaJesu, tikatarira manyorero ari kuita iwaya, nguva yaJesu inobva yapera, zuva raJesu rinobva raguma. Jesu vanga vauya asi zuva ravo rochizoguma. Haleluya. Tochitarisa Ezekieri kana kuti tomotarira Isaya 53 kwanzi ndoverenga ndima ye10 kwanzi asi Isaya 53 yose inotaura pamusoro paJesu. Kwanzi asi kuti chaive chiri chido chatenzi kumurwadzisa, ndiye akamupa nhamo nokuzvipira kwaakaita kudaro somupiro wokupfupira zvitadzo. Achaona zvizukuru zvake, achaita kuti mazuva ake awande, zvinodiwa natenzi zvichabudirira zviri mumaoko ake. Haleluya. Mona mukaiverenga yese inotaura, Isaya 53 inotaura pamusoro paJesu, kuzvarwa kwavo, kukura kwavo nekuzourawa kwavo. Saka anotaura pamusoro pokuurawa kwaJesu, achinzi wakafira namavanga ake takaponeswa, kurohwa kwakativigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake, chitaura pamusoro pokufa kwake. Saka muchitsauko ichi tiri kuona kufa kwaJesu kwataurwa naDhanieri kuchinzi muzodziwa achagurwa, achaurawa, achabviswa panyika. Isaya ari kutsanangura kubviswa kwake panyika, asi Isaya asati apedza anotaura achiti Jesu havasi kuzofa kungofa kurova, kwaye vachasiya zvizukuru zvavo, vachasiya dzinza ravo. Kwaye dzinza irori richaita kuti zuva raJesu rirebe, kureva kuti zvichaita sokuti Jesu havana kumbofa. Kwaye zvichaita kuti zuva raJesu pachinhambo chokuti richiperera pakufa kwavo, zuva raJesu richareba. Haleluya. Zuva raJesu richareba. Saka ngatitarirei pazuva raJesu irori. Tiri ipapo kudarika timbotarira pana Matiyo 23 ndima ye37. Kwanzi saka ndiJesu ava vachema vakatarira Jerusarema. Jerusarema, Jerusarema, iwe unouraya vaoni, unotaka nemabwe vose vanotumwa kwauri. Ndakaedza kuunganidza vana vako kakawanda, ndaida kuvaunganidza sezvinoita huku nhiyo dzayo, asi wakaramba. Kwaye Jerusarema rinouraya vaoni, nokuti Jerusarema ranga rakuda kutouraya Jesu ipapapa. Zvikanzi saka chigarai henyu neimba yenyu, chigarai neguta renyu, asi richava dongo. Ndinokuudzai chokwadi, hamuchazondioni zvekare, muchazondiona musi wamuchati ngaarumbidzwe iye anouya muzita raShe. Bhaibheri rinotaridza kuti Jesu akabva afuratira, bva ipapo ndokubva oenda kuvanhu vasiri vaJudha. VaJudha ndokuvasiya. Hatindei kuna Ezekieri. Ezekieri 30 ndima ye3. Ndataura ndikati tichitarira muna Dhanieri tinoona Jesu vachinzi vanouya, asi vogurisirwa panzira, zuva ravo rogurwa mukuurawa kwavo. Asi Isaya unotaridza kuti hongu vanourawa havo, asi zuva ravo haripereri ipapo. Kwaye zvizukuru zvake, dzinza ravachasiya, richarebesa zuva raJesu. Ezekieri anotaura pamusoro pezuva raJesu iri. Pandima ye3, kwanzi nokuti zuva rava pedo, izuva remakore, ichava nguva yemarudzi avanhu.
zuva raari kutaura izuva rajesu kana kuti zuva rashe. Rimwe bhaibheri rinoti nokuti zuva rava pedo, zuva rashe rava pedo, zuva remakore, nguva yemarudzi evanhu. Kwanzi kureva kuti zuva rajesu iri kwai richapiwa kumarudzi evanhu, richanzi izuva remarudzi evanhu. Taona Jesu muna Matiyo 23 vachisiya Jerusarema vachienda kuvanhu vasiri vaJudha, vachiti kuvaJudha, muchazondiona musi wamuchazoti akaropafadzwa anouya muzita raJesu. Zvikachisara iwe Jerusarema nevana vako, asi uchava dongo. Vabvapo vaenda kuvanhu vasiri vaJudha. Ezekiel utudza zvimwe chete izvozvi, akati zuva raJesu izuva zuva raJesu izuva risiri rakapiwa vanhu vasiri vaJudha. Haleluya. Ndo zvavari kutaurira, ndo zvatiri kuona kuna Ezekiel 30 iyoyi. Regai tiende kuna Hosea tione zvinotaurwa na Hosea. Utataura tikati tinoona Jesu achisiya vaJudha vachienda kuvanhu vasiri vaJudha. Ezekiel oti zuva raJesu izuva remarudzi evanhu, izuva revanhu vasiri vaJudha. Haleluya. Hosea 3 kubva pandima yekutanga, kwanzi uyai tidzokere kuna tenzi, nokuti ndiye akatibvambura kudai kuti atirape, ndiye akadai kutirova, achatisunga maronda. Zvikanzi mushure memazuva kana maviri zvawo achatimutsurudza, mune rechitatu iri achatimutsa kuti tigare zvedu naye. Bhaibheri rinoti uyai tidzokere kuna Jehovha, akatibvambura kutiita zvidimbu, asi achatiporesa, akatikuvadza asi achasungazve mavanga edu. Mushure memazuva maviri achatimutsiridza, pazuva rechitatu achatidzorazve kuti tirarame pamberi pake. Chii chatiri kuona apa? Hosea ari kutaura semuJudha, semuIsraeri, achitaura vaIsraeri vari kutaura vachikokorodzana, uyai tidzokere kuna Jehovha. Jesu vakati kwanzi muchandiona pamuchazouya kwandiri muchiti wakaropafadzwa anouya muzita raJehovha. Saka apa kwanzi vari kuti uyai tidzokere kuna Jehovha. Zvikanzi hongu vakatidambura, vakatikuvadza, asi vachatirapazve, vachasungazve mavanga edu. Zvikanzi mushure memazuva maviri vachatimutsiridza, pazuva rechitatu achatidzorazve kuti tirarame pamberi pake. Haleluya. Namamwe mashoko Hosea apa ari kutaura kuti vaJudha vachambopfuratirwa naMwari kwemazuva maviri, asi muzuva retatu Mwari vachange vadzoka kuvaJudha. Taona Jesu achifuratira vaJudha pavakanga vava kunofa, vachiti ndichadzoka kana mazonti akaropafadzwa ari anouya muzita raJehovha. Tikaona Ezekiel achitiudza kuti, tikaona Isaya achitiudza kuti zuva rashe harina kuzongopera musi waurawa Jesu. Kwai wakasiya dzinza, wakasiya zvizukuru zvakarebesa, zvakasara zvorebesa zuva raJesu. Asi zuva raJesu iri Ezekiel unoti kwanzi izuva rakapiwa kuvanhu vasiri vaJudha. Kureva kuti mukurebeswa kwaro kwose yanga yangova nguva yavaJudha.
yakangova nguva yevanhu vasiri vaJudha, richizondopera paizodzoka Jesu vachidzoka kuvaJudha sokuvimbisa kwavakanga vaita. Haleluya. Zvinosiya utitaurira kuti zuva racho iroriri rakarebeswa kwemazuva 2. Muzuva retatu Jesu Mwari vanenge vadzoka vapakati pavaJudha. Haleluya. Toenda kutsamba yetatu, tsamba yechipiri yaPeter. Anonyora zvinonakidza. Toda kuti ndiverenge ndima dzakati wandei kubva pane yokutanga, nokuti chiri kuitika apa ndechokuti Peter ari kutaura kuvanhu vakamirira kudzoka kwaIshe Jesu. Uye Peter munhu waishumira kuvaJudha, saka vanhu vari kutaura navo vaJudha ndo vari kutaurira ivava. VaJudha vakamirira kuti tenzi vadzoke kwavari. Vanozviziva kuti tenzi ava vakavasiya, vakushuvira kuti deno vachidzoka, asi vari kunetseka kuti vanodzoka riini tenzi ava. Toerenga kubva pandima yekutanga. Kwanza hama dzangu, ndinokunyorerai tsamba iyi yechipiri chimutsa pfungwa dzenyu dzakachena nekukurangaridzai kuti murangarire mashoko aya akataurwa kare nevavoni vatsvene, muchirangarira zvekare mirayiro yedu isu nhume dzaIshe namuponesi, muchirangarira kuti mumazuva ekupedzisira, saka ritaura pamusoro pemazuva ekupedzisira, mumazuva ekupedzisira kuchauya vanhu vanongomhura vamwe, vachingotsvaka zvinhu zvinofadza nyama yavo, vachiti Jesu vacho vachauya rini? Madzibaba edu akauya akapera kufa, asi hapana chashanduka. Zvinhu zvose zvinongova zvazvaiva kubva pakasikwa nyika. Asi vanhu ava vanokanganwa kuti shoko raMwari ndiro rakanga rakabata denga rekare pamwe nenyika yaionekwa neyakanga iri pasi pemvura. Asi nyika iyi yakazofusirwa nemvura ikaparara. Denga riripo nhasi iri nenyika yacho zvakabatwawo neshoko raMwari rimwe chete iroro, asi zvakamirira kuzopiswa nemoto. Zvichapiswa pazuva rekutongwa, paya pachaparadzwa vanhu vasingadi Mwari. Zvikanzi, asi hama dzangu, nzwisisai kuti Mwari vanoverenga chiuru chemakore sezuva rimwe chete. Saka zuva ravo chiuru chemakore. Haleluya. Kwai Ishe vanoita zvavanenge vavimbisa, havanonoki, asi chete kuti vanopa munhu wose mukana wokuponeswa. Havana wavanoda kuti aparare, saka vanotitira mwoyo murefu. Zvino vamwe vanobva vaona uku sekunonoka. Munoona, Peter ari kutaura pamusoro pevanhu vari kuti Jesu wacho yeye anouya rini? Kubva kare takanguri taudzwa. Kuda Mwari tutaura chitoti Hosea wakatiti mushure memazuva 2 vari kuuya. Asi mazuva acho akapera, zvinhu hazvina kushanduka. Peter ndosaka akuvatsanangurira zvikanzi, aiwa, Hosea wakataura pamusoro pemazuva 2 hongu. Asi munofanira kurangarira uye nokunzwisisa kuti Mwari vanoverenga chiuru chemakore sezuva rimwe chete. Saka zuva ravo chiuru chemakore. Nokuti izvi zviri kutaurwa pamusoro pokudzoka kwaJesu, kureva kuti zvinobatana nezvaitaurwa naHosea achiti mushure memazuva 2 vachadzoka zvekwatiri. Pazuva retatu tichagara pamberi pavo. Saka otitaurira nokutitaridza kuti aiwa, zuva raitaurwa chiuru chemakore. Haleluya. Saka kureva kuti zuva raShe Jesu iroro rinonzi rakapiwa kuvanhu vasiri vaJudha, rinonzi naHosea rakareba mazuva 2. Zvinoreva kuti zuva iroro rakareba zviuru 2 zvamakore. Kureva kuti Jesu kubva pavakafa vakanga vari kuenda
kwemakore zviuru zviviri. Zvino hama dzangu, tikatarira chiverenga makore kubva pakafa Jesu, kubva ipapo pavakafuratira Israeri vachiuya kuvanhu vasiri vaJudha kusvika nhasi uno, zviuru zviviri zvamakore zvakwana kana zvavakuda kukwana. Zvinongozosiyana chete pakuverenga kwatinoita, nokuti maverengerwo yamakore anga ari kushanduka mumakore ese apfuura, zvokuti iko zvino pangasawana munhu anonyatsoziva kuti tanyatsosvika here zviuru zviviri zvamakore. Asi nguva yasara yacho yashoma chose. Taakufanira kurarama sevanhu vatopedza zviuru zviviri zvamakore. Vamwe wenyu kuda munonzwisisa kuti kana tichiti gore rino igore ra2025, tiri kutoreva kuti kwapera zviuru zviviri zvine 25 emakore kubva pazvarwa Jesu. Kwete kubva pavafa, asi kubva pavazvarwa. Saka makore zviuru zviviri akwana. Taakufanira kuramba takagara takamirira. Ndosaka mubvunzi Chris vakataura vachitungamirirwa naMweya Mutsvene vachiti taakufanira kuverenga mazuva. Taakufanira kugara savanhu vakarindira kudzoka kwaJesu. Ndozvaunofanira kuita iwewe. Chirega kuramba uchinyengerwa nevanhu uchinzi nguva ichiripo. Chiongorora upenyu hwako, chingwarira upenyu hwako, uchirarama semunhu akutarisira kudzoka kwaJesu. Haleluya. Regai tinyengetere. Oh, haleluya. Baba, ndokutendai nezita raJesu. Ndokunamatai, ndokukudzai, ndopa mbiri kwamuri. Ndokutendai nokuda kweshoko renyu rakajeka. Hamuna kumbotivanzira zvamunoronga. Zvinhu zvenyu zvose zvinoitwa muchiedza, zvinobuda pachena. Tinokutendai, tinokunamatai nokukudzai. Topa mbiri kuzita renyu. Ndonyengeterera muno mumwe ari kubatana neni pamunamato uno, ndichinamata kuti chiedza cheshoko renyu chivheneke mwoyo make, achitanga zvino kurarama semunhu akarindira kudzoka kwaJesu. Ndinokutendai ndokurumbidzai. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp,
tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.